27 December 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates nenyaya dzese dzinonga dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. You say you want it, so let me give it to you. Zvandauya kudai so ukatoona ndatosvika chibva kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. So kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tell a friend to tell a friend. Ubva watanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Zvinhu zvazvisina kumira zvakanaka. Tiri Christmas, but you know vamwana vangasiri Christmas you because zvinhu zvakumira zvakanaka. So today I just want to analyze something panyaya iri kuitika pa this whole scenario iri kutenderera kunzi zvoni VP Chiwenga vanogona kungodzingwa basa. Ndo nyaya iri kunyanyotenderera. Chinhu chakanyatsoitika chakanyatso kunongedzerwa neveruzhinji kana kuti nevaoni vezvematongerwo enyika, nyaya dzematongerwo enyika, inyaya yescarf yanga yakapfekwa naVP Chiwenga vari kuIndia vane mukadzi wavo. Instead of him kuti vatenderera vachienda zvavanenge vachingoita kazvekusimbisana nazvo kuti kupfeka scarf inoita se inopfekwa nemukuru wavo, vanga vakapfeka imwe scarf yered. Scarf dzedze vakatotaura kuti is for patriotism chinchisi, not kuti vanenge vachinzwa chando is patriotism. Saka scarf yered manje ngerizombwa kunzi saka why is it akupfeka scarf yered? Ikuratidza kuti scarf ari kuda kuipfeka but pared ari kuti chi. So vanhu vakatotaiwa i red for danger. Ndo nyaya dziri kunyatsoitika. Kubva ipapo ndipo maona President Mnangagwa ndobva vatotanga kubuda papa musi Christmas day. Makazviona ku ZBC that video clip ravakatorwa chibvunzo kuti notamba Christmas here, and he was like yeah, Christmas ndezvimwewo zvezvo zvima 2 minutes vasukuru ndo vachazoya vachitamba Christmas nambuya wavo, but inini ndinenge nditori pabasa andimire because zvokuti Christmas nokuti nyika inenge ichirana ndechiri kuitika. Ndopa vakabva vahinda nyaya yekuti zvoni tine zvatoda kumboningirira toona kuti akashanda ndeupi asina kushanda ndeupi kana muri kuparangarira kureva kuti pane kakushafeleka kecabinet kari kuda kuitika izvezvo ndo chokwadi chiripo. Saka vakataura kuti aiwa tikwanise kuti vatatotaura kuti ningi wewe wabva wadai so rako basa ratopera nguva ichiri pairi apa munhu anotadza kuzodyika Christmas nemhuri yake zvakanaka, but vari mumasecos kana vari pamabasa iwayo hana dzakabva dzatanga kutorova like right now iko zvino zvavari kutorwa nehana kuti amufana auya anzwei chicha ari kuda kutaura ipapapo. Ndo situation inyatsoripo paground iko zvinezvi. So vanhu vakaita saGeorge Charamba Mangwana ake iko zvinezvi mukanda if you go on X kungotaura kuti George Charamba azodzingwa basa anouya chikupopotera zvisingaiti kuti ndeye munotarisira so ari kungoverreacta zvake zvaimbata zvima jokes pakatoipa pano mwatozomboudza kuti aiwo wakamira sani pakati mai papapo kutudza kuti chichikwewo audzgonzi ayo basa taona rapera. And umwe next suspect ndiniki Mangwana ari kunzi anoda kungoiswa kana kune imwe post because apa urunza asikuziva zvaari kuita Niki Mangwana chokwadi chaicho. Sa permanent secretary of information unzi vakomana ava havana chavari kuziva chiri kuitika. List racho rakakurisa, but rekedza tinyatsoona kuti ndo chairo here kana kuti remastreets ranga rangobuditswawo mazita, vanhu vari kungokanda mazita kachingoti ningi ndiye kutera, ningi ndiye kutera. Isusu semaZimbabweans chatinenge tichinyatsoda munonyatsochiziva kuti kana zviri kutoita vese chero vakangobva vese pati yacho yese. I think semaZimbabweans zvinokwanisa kutibatsira. Why? Because zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvakawandisa ende zvinhu zvekuti zviri kutorwadza. Munhu wese arwadzwa nesituation yekuZimbabwe ndo chokwadi chiripo paground. So ndo pane ma-updates ipapo paroda kushafelwa hapana vese vaya vanonga chiita dzungu mwana anodzokera kumusha chake unorima. Ndo zviri kuda kuitika ipapo, ndo situation iripo. So garai makagadzirira kunzwa something tiri kutodzifambira nyaya dzacho iko zvinezvi ndo zvatiri kutoita. Ndatongoona kuti tangatoti vanhu vari kuningina. I didn't want to disturb you guys nezuro nekukuisira mavideos nyinji. Ndangoti gedzai vanhu va celebrate Christmas even musi 25 ndakangoya ndikangoti mbijana. I didn't want to disturb you zvakanyanya because ndakangoti no gedzai tingoti mbijana so that vanhu vanozongo wano information yekunziva zvinhu zvinenge zvichiitika. So ndatongoti ndiuye ndingoti tichingozivisana. Pane nyaya yekuMozambique. President wenyu wekuZimbabwe ndiye SADC chairman. So ane statement raakaisa ikoko rekuMozambique achitaura nyaya dzekuMozambique achi acknowledge the ruling chichi whatever zvavo zvavaitaura zvavo zveyenhingirikini yekunzi Frelimo yakawina ma-election. Ndo nyaya yaitaurwa nezvayo, but panapa ndiri kutambira imwe pari kunzi the EU
has called for dialogue among political parties and civic organizations in Mozambique as strife escalates after the declaration of Daniel Chapo as the winner of the October 9, 2024 national elections. In a statement released on Tuesday, the EU Observer Mission concludes that the elections were neither free nor fair, and there was a lot of unjustified alterations of figures. A full observer report on the election will be coming out, and the EU is ready to support electoral reforms. Ndo irikubuda irikutaurwa pano ne EU. Ndo mashoko varikubuda vachitaura vakomana ve European Union avo. Ndo comment yavo yevari kupa about the situation iri kuitika muZimbabwe kuMozambique. I mean iri kuitika kuMozambique. Venyu veZimbabwe maSADC chairman vatotaura suka watotsa chairman atotaura SADC yacho yatotaura on behalf of everyone. Anditi EU yataurozve yatauro Mozambique situation iriko kupakaipa. I think mese muri kungoiziva V8 ndingiri mas strikes ava vari kuita ma1 Magget. So, Mure Zimbabwe, I don't want to waste much of your precious time. Akusiya muchiterera something ndina audios akawandisa andinawo. I don't know, you know, the fun thing is just that my assistant asatadzoka kubva kuholiday kuZimbabwe ikoko saka zvinhu zvacho ndichitozviningirira ndincheka. That's why ndisati ndakunyatsobudisa mani kinakaunda. But ndida kusiya muchiterera this audio yandinayo panapa yandakakwanisa kungopika pama audios akawanda ari kungotumirwa nevanhu vakawanda panhamba dzedu dzinenge dzichibuda pascreen. Kana uchinge une zvako zvekutaura unokwanisa kungoiswa ipapa. But zvamanje manje ndauti musare muchiteerera this audio mondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Tiri muChristmas kazvedu kudai tinongotaura kainga anzi kana panhamo chaipo vanhu vanongotaura unotoona pachisekwa asi vanhu vanenge vari panhamo. Ndo panowanikwa nhau dzakawanda panhamo idzo dzidzidzi. Inini maonero angu andiri kuita ndeyekuti semataurwa azvinoitwa nguva nenguva, kunonzi iko nyika inovakwa nevene vayo. Vene venyika ino yeZimbabwe tese tiri vene venyika ino iyi. Mazona. Now, maonero andiri kuita ini chinhu chiri kuita kuti tinetsana chaizvo chinondo chazoita kuti masanctions aripo masanctions avepo. E-constitution zvatakawirirana muconstitution tese masonaka izvozvo ndo zvine maproblems ese atiri kusangana nawo. Nokuti paya panotaurwa nevanogona chirungu vanotizvo united we stand, divided we fall. Mukusonaka saka takabvumirana kudivhaidhana muconstitution yedu, kudivhaidhana kuti ava uku masonaka saka makadivhaidhana kudaro handione pachive nerunyararo pisi chaiyo. Ende zvakuna ngoma inorira ichiti komumwe inenge ichirira ichiti kwangu masonaka saka isusu zvatakawirirana muconstitution ndo zviri kuita kuti tinetsane asi zvinopera. Pfungwa dzangu dzandandinadzo ini kuti tise mhuri yedu pamwe chete timbotaura tiri semaZimbabwean. Tikambomira kutaura zvemapato izvi, mapato ngaambomira kusaidhi ariko, hatisi kuti ari abhani ariko mapato iwayaya. Isusu tombomira semaZimbabweans kuti titsvage kuti dambudziko reZimbabwe ndepapi. Mazonaka right. Kuti tibatanze maZimbabwe pamwe chete. Nokuti kana uchisarudzwa kuita president, uri president wemunhu wese nemhuka dzese, everything. Uri president wezvinhu izvozvo zvese. Uri baba mumba. Haufaniri kunge uchirakidza kuti uyu mwana ndinomuda uyu handimude. Nokuti zvinozokonzera kuti vana vapedzisire varwa. Masonaka. Saka pfungwa yangu yandinayo mondiregererawo ipfungwa yandinayo zvangu semunhu kuda indoda hangu zverunyararo. So pfungwa yangu yandinayo ndeyekuti kana takuita elections, next to elections, munhu wese ada kuita president wenyika ino, ari kuda kuita president, anoona kuti angakwanise kuita president wenyika ino, ngaachimboita relinquish zvokuti ndiri webato rakati, okampena ari iye oisa zita rake,
vanhu vanovhota inga kune vanhu vari kuvhoterwa wani vari maindependent vachiwina vamuliswa vakawina panotona apa vari independent unongowina wokampena uri iwe uchiti mukaisa ini ndichakuitirai izvi kana wazozvitadza kana taakuda kubvisa tinongobvisa iwe hatibvise nokuti bata haribvisike masonaka saka tinoda kuti anenge achida kuti aite president wezimbabwe oisa zita rake tinotoona tichiita a mix and match government ipapapa isisina kuzonzi vari kuita corruption vari kuzodii nokuti inenge iri timu ine vanhu vakasangana vari kuda kushandira zimbabwe masonaka izvi zvisina kuti vari kufurirana zvino nezvino masona kubetserana tese masona manje zveproblem ini andinoona ndeyekuti izvo iye zvino izvi president varipo ivava kuvada kana kusavada handiti ndo varipo kana sikakanganisi ndakambonzwa pamashure apo vachiti his door is open masonaka his door is open definitely ringango rakavhurika door racho but inini maonero andiri kuita nezvandimwe zvandirinomboitawo ndezvekuti door riri open zvechokwadi but passage is blocked zvokuti you won't reach that door which is open nokuti haungasvika kudoor kwapresident you have got to go through the channel pane protocol apa the protocol system yakabloga so zvokutoti iwe uchazokati ndoda kuti ndona president chaizvo unotoitwa grilled kuno kusati watombodii zvako kutopedzisira watongonzi une mhosva chete kuti uda kuona president uzwa kana yazvezvo kuti utione kana iye vachamisa chaivo handika ivo vachamisa chaivo you never trust you because hasi kuti wabva nokuti pane mweya ungofungirana so masona zvisiri zvakusiko kuvaka nyika maonero andinoitaini kubatsirana tese kana tichiona zvisina kuita zvakanaka kuti dai zvanzai ngatitauranei nehurumende iripo iyoyi tinzwa kuti vanozvirambereka kana kuti kwete zvikuru sei kune vane mazuva anonzikwa vemaopposition ava ndivo vanogona kutotaura zvinhu ndokuti ndo vari kuonaka kuti zvinhu zviri kuvhiringidzwa apa neapa ndo vane voice redu ivo muopposition ava plus kuparliament maparliamentarians edu ayaya iwewe urikuda kuroora mukadzi wako iwe handika wotsvaga munyai kuti shamari wopota uchindiisa mari yangu kupi kwaatezvarako handika tozoona iwe wega wakutora mari yako iwewe kuenda kupi kwaatezvara that means something wrong nemunyai saka ndiri kuti ni maparliamentarians edu kuzoona vanhu vakupinda mustreet umo kunotaura vega vachizopedzera musina kumira zvakanaka maparliamentarians edu ari kuitei from 1980 kuti now vari kubetsere chii vanoti vanotimiririra muparliament hatifaniri kumbe tichiinda mustreet umu maparliamentarians edu aripo ndo basa remaparliamentarians ekuti vatimiririre kana vachiona zvinhu zvisina kuita zvakanaka vogadzirisa muparliament imomo masona ndo zvatinenge tichifungira zvinezvi tiri kutaura tiri kuti vamwe tine solution yokuti pano pasi pezuva paite chinhu chinonzi runyararo through the United Nation handise kuti tingataure chirudzii nemutauro upi kuti zvinzikwe izvozvezvo tine masolutions acho kuti chii chinoda kuti chiitwe kuti pano pasi pezuva rose paite chinhu chinonzi runyararo asi izvi zvinoda kuitwa through the United Nation handise kuti ndakambokumbira pamasoro kuti ndibetsereiwo kuti channel yatingaite ndeipi nekuti dzese dzandamboedza hapana kubatsirana kana mumwe chete zvikuru sei ku-UN resident coordinator ari muno haatobatsira iyoya haatobatsira ndiye anofanira kundibatsira pane zvandinazvo ndini handisi kuti ndoda kuenda nemumwe munhu ndoenda ndega ndonotaura but for as long hurumende yedu yandibvumira nokuti handingangoita zvinhu zvisina mvumo yehurumende masona asi UN resident coordinator uya ndiye anofanira kunge achindibvumira ini kana kuti nditaure naye masona zvino
ndinongotaura paselfoni yake ndinayo, ndinofona nguva nenguva, tinokufonera isiyai manhamba, tinokufonera isiyai manhamba, tichingosiya chafamba hapana. Saka zvinhu izvi pane zvese zviri kuitika, zvese izvi zvinogona zvichitoprevendwa so nezvimwe zvatiinazvo ndoshaya kuti wotaura nani chaizvo. Mufunge, ndibetsereiwo please.